Ngai simuke mhuri yacho tikomishene varipi mai tivapei maki avo. Zvakatorumana. Uyai mama tikomishene. Iyi ndiyo imba yenyu yamakavakirwa ngeShema Trust. Mugare zvakanaka nevazukuru nevana. Muchikorobha inoda kuwacha kai, inoda kuwacha kai. Haisinziwi kale. Haisinziwi yokorobhwa kunene. Isona ikesile mururu. Wambotiimbira mutape timbofamba titendera tichiimba tape deruko kwandi munogona zveshe iyoyo ndiyatikudeyo ini chinditenderaiwo kuti ndinoona zvimwe. Alright, timeita basa imba itone hey kune mushangano minhano chiitei zvemutape tiite bhatiri ropera Yeah.
Eat.